Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Varaza. Ndinoitwa Varaza, ndiri mugari wekuAdha Transau kwaOdzi. Nyaya yandiri kutaura panapa inyaya iri kundishungurudza. Kutaura dai ndiri kurarama ndiri pakutya. Ndiri kutya, kutotya kunyanya ndakatogara pamba pangu kudai. Ndine nhau yekuti ndine vanhu vakundityityidzira. Vari kundipa handiri kuona manhamba avo vandisingazivi pafoni, asi vari kunditaurira zvekundityidzira. Mushure mekunzwa manzwi ari kutaurwa naVaraza ava atichanzwa panapa, ndichakupai conversation imwe yaitwa pakati paVaraza nemunhu wavasingazivi kuti ndiani angovafonera, mumwe wevanhu vari kungovafonera almost every day, achivatyisidzira, achivavhundutsira pamusoro pemusha, pamusoro pemunda wavo. Hatizivi kuti zviriko here kuti kana vanhu vaine nyaya, vaine kusanzwisisana pakati pemiganhu, pakati pemugariro munharaunda, kana kuti paine zvimwe zviri kunetsa, zviriko here kuti unongoramba uchifonera munhu uchimuvhundutsira, kana kuti unofana kutora matanho anotendwa ekuenda kungava kumapurisa, kungava kwamambo, zvichienderana nenyaya yako kuti ingada kuenda mudare ripi. So regai tirege kupedza nguva, tisiyire nguva kuna Varaza vatsanangure nyaya yavo. Mushure mekunge vatsanangura, tichazokupai conversation yavaita nemumwe zvemunhu avafonera kuti tinzwe kuti muchati kudiko, hama dzangu, mucomment section pamusoro penyaya iyi, uye tibatsire Varaza ava. Anzi mbudzi kuzvarira paruzhinji, hunzi itandirwe mbwa. Thank you. Ngatipindei munyaya yedu zvizere. Nyaya yandiri kuda kutaura panapa inyaya iri kundishungurudza. Kutaura dai ndiri kurarama ndiri pakutya. Ndiri kutya, kutotya kunyanya ndakatogara pamba pangu kudai. Ndine nhau yekuti ndine vanhu vakundityityidzira. Vari kundipa, handiri kuona manhamba avo vandisingazivi pafoni, asi vari kunditaurira zvekundityidzira. Saka ndakushaya kuziva kuti vanhu ava ndivanani, asi iri nhau yandingarondedzera pari zvino. Mudunhu redu rino tine madzisabhuku nemadzishe. Ini ndakapuhwa munda wangu nasabhuku zvakanakisisa. Ndofunga ndane zvekuma 5 years ndapuhwa munda iwoyo. Saka all along munda uyu ndaitomboti ndaisa vashandi ipapo, ndo vaigara ipapo vechishanda mabasa avanenge vechiita ipapo. Saka pari zvino gore rapera handina kuurima munda iwoyo. Saka rineri ndiri kutotema, izvozvizvi ndiri kutotema munda iwoyo. Saka chiri kunditambudza ndechekuti pakazouyawo mumwe murume anonzi Michael Mapfumbate. Michael Mapfumbate uyu next door neni, takangoganhurana pamunda iwoyo. Saka iye wakasvika zuva rekutanga ndiri kutema nemhuri yangu, zvikanzi munda wamuri kutema munda wangu. Ndikati aiwazve, naiva Mapfumbate, munoti munda wangu all along panapa ndainchingoshanda pana, munoti munda wenyu pakudii? Zvikanzi ndo zvandiri kutokutaura, handisi kutoda kutombowana nhoroondo pazviri. Kare kacho muno musati matombopegwa munomu, ndakanga ndakabata nzvimbo yese iyi. Nzvimbo iyoyo yandiri kureva yemunda wangu nepake pakabatanidzwa ipurasi, kana kuti ngati iploti zvekuma 20 hectares muno muAdha. Munhu 20 hectares dzaari kuda iye kunga ainadzo. Saka ndakamuti hakuna zvakadaro vaMapfumbate, ini ndiri kungorima, tanga tichingoswedzana nekuwirirana. Nhasi makuti munda wenyu zvambodii uye matembei? Akangoti alright, une nharo kaiwe? Kati ndoita nharo dzei ndiri pamunda pangu? Saka pari zvino pakazomboti rimwe zuva tiri mumunda zvakare, wakauya neumwe munhu wakauya naye. Saka munhu uya akatanga kutora pikisha yemunda wangu uya, obva atonditorawo futi inini pikicha. So ndakati kumunhu uya, ko unonditora pikicha, tawirirana kuti unditore pikicha here iwe?
hakuna zvakadaro. Saka angoti ndongokutora kuda nekusada. Saka ndakangozvibata. Asi chandakagona ipo ndakati ndaitoone foni ndikati ina handingakwanisi kurwisana nemi asi kutondirwisa kwamaita. Ini chandakuitawo revenge ndiri kutokutora iwo picture. Kuitira zvamangwana. Nekuti handizivi zvamuri kuda kuita nemufananidzo wangu. Sometimes muri kuda kundikanganisa kana kuti pane zvamuri kuda hamena handingazivi. Saka murume uya wakaenda. Saka izvozvi kutaura kudai nhasi uno kudai ndandiri mumunda mangu nemhuri yangu tichishanda. Vakadzi vamapfumbate yeye kune vakadzi 4. Vairi vacho vauya kwandiri mumunda. Iwe uri kuitei kutezva undinongeza iwe uri kuitei munda medu iwe. Buda haunyari murume mukuru bva munda medu. Munda uyu ndewedu. Imikani. Izvozvi zviri pamuganho patiri panapa. Makore ese muri kutorimawo muchiguma pano pamuganho. Uya achidaro ndiani mukadzi wake? Mukadzi. Vakadzi 2. Une vakadzi 2? Ane vakadzi 4 asi vauya i2. Iye wacho anga akatomira achitonongedzera kuti iwe wakuda kundijairira iwe. Wakuda kutondijaira ndikati aiwa. Imimi huyai kuno titaure sevanhu vevarume. Hanzi manje usati waona uri kunyepa iwe. Ndikati zvamakutaura zvazvenyu. Zvandichaona ndimunozviziva. Asi ndikaonawo chandinoona. Ndichaziva kuti ndimi. Kana kuti nyaya yangu ndichatoisa kune vemutemo. Hanzi manje uri mumasure. Takatonzwa karoti iwewe razaiwo uri kuwirana nemapurisa epaodza. Ende pane akatombakiudzwa pa1 wevapurisa edu ari muno munharaunda. Nemunhu iye akandifonera iye. Iwewe uri kuwirana nemapurisa epaodza apa. Manje chii chinonzi mapurisa ekwaodzi? Isusu titori nevanhu vepamhando yepamusoro. Ende titori vanhu vemutemo. Ndikati aiwazve ndeuyo angaofona. Ndikati imimi munombonzevani? Zvikanzi ndonzi vachoto ndozvitara akatanga kutaura munhu uyu zuva rekutanga. Ndikati muri kupi? Kanzi ndiri kuHarare. Ndikati aiwazve imi kana muchiti muri kuHarare kuno kuManicaland kunoku. Ndakutaurai kuti ndakapuhwa munda naSabhuku zvinozikanwa nemadzishe. Kune velenzi, kune maofisi evamwe vakuru vehurumende vari kuno. Saka nyaya iyi yazosvika kuHarare muri kutaura kuti masora vari kuManicaland here. Ende muri kutaura kuti ini nemapurisa ekwaodzi. Ini handina linki nemapurisa ekwaodzi. Ndikatoenda pakemba havana mupurisa unondiziva. Izvi zvenyu zvamuri kutaura. Kanzi manje iwo nemapurisa ako iwawo tichasvikako. Unogona kungonyangarika. Kati zvamakutaura manje handingazivi. Asi hakuna munyika muno yeZimbabwe muno hamuvhundisirwi vanhu zvakadaro. Zvikanzi iwewe tiri kutonzwa kuti uri kutotaura zvepolitics iwewe. Uri kutotaura kuti iwewe Mapfumbate wakapuhwa munda uyu nehurumende yaMunangagwa. Munangagwa wako iyeyeye. Ndezvenyu nana Munangagwa izvo. Ureveni kuti inini ndindaidaro. Ndikati iwe kani zvese zviri kubva kupiwa. Inini muno ndinozikanwa ndiri munhu womusangano weZANU-PF. Inini muno nyaya iyi hakasike kutanga. Gore rapera paseri wakauya the same story. Ndikaidaidzira kansela, ex-kansela kanga aripo anonzi mujaji. Anotoziva nyaya iyi. Farai anove Sabhuku wemuno akanga aripo. Nevadare vaSabhuku vakanga tikauya pamunda ipapo. Naiye Mapfumbate wacho akauya akaudzwa kuti iwe kani munda hauzivi here kuti munda ndewo murume. Saka akangokonwa nenyaya yanzi kubva nhasi hatidi kuti tinzwe nezvenyaya iyi. Iwe unotoziva kuti munda ndewo uyu. Saka chirumbokupa kuti iwe utore minda uyu. Ende ari kutora minda yacho echitengesa rafu yacho. Atori neimwe nyaya last month yakatoenda kumusivhu kotere yemumwe ari muno futi waakatorera munda wake. But ari kuti akatora munda yacho otengesa. Handizivi kuti ndo masapotera ari kuita mhuri yake here yekuti unotora minda yechitengesa. Ende wangu wacho marumwe zuro ndakaona aine vanhu 3 munda mangu imomo. Kutorewo kuti I think munhu unenge akatodyira mari munda wangu. Iwo munda unotengeswa. Ndo zvandatoona kuti ndo zvaari kutoita. Simba racho rekutengesa munda anorionepi?
nhasi mukatarisa one matemero andaita ivhu rapurezidendi karemoni matemero andaita munda ndonga mauona munda ndatema munda uya nhasi ndiri kuti ndiri mvura yanayai indiri munorimiwo fodya ndorima zvekuma 5 to 7 hectares dzandorima pano madhumena anondiziva makanzerazi anondiziva but iye utora munda iwo kuti taatengese saka hama mhuri yezimbabwe ndashungurudzika pandiri panapa ndonga muri kutoona ndafonerwa nhasi uno nemunhu zvitori neaudio ndamurekodha munhu iyeye akataura kuti iwo munda iwo usatombobate kusvika tasvikako kana kuti tagona kuita zvatinoita saka handichazivi kuti munhu iyeye ndiani asi munhu ane chekuita ari kutumwa zvekutaura namapfumbatoro handichazivi kuti vanhu vemutemo here asi vari kuharare saka hama mhuri yezimbabwe ndiri pakushungurudzika izvozvi munda wandatema ndatokavha almost 3/4 zemunda ndichitemawo makwenzi nekudini kuti ndise gejo apa ndatonzi tikangoona gejo rako apa mhuri yacho iyo iri kupenga saka ndashungurudzika zvakanyanya ndo nyaya yandati ndiuyewo kumhuri yezimbabwe kuti mungandibatsirewo sei nyaya yangu iyi indiri murimi zvechokwadi pane pandiri kuda kunzwa varaza ngati sabhuku vakakupai munda zviri pamutemo chaizva chose ndakatombosvidza nyaya yacho kuna sabhuku kuti ndo zvandiri kuitwa kunoku sabhuku obva ati nyaya iyi takaigarira pasi futi gore rapera munhu uyo ari kudawo kutorera futi munda kubva paari kunetsai munhu uyu madzoka here kuna sabhuku sabhuku ari kutozviziva akataura kuti uyo unonetsa ndo mabasa ake ekutengesa minda saka iwo endera mberi nebasa rako tozoona achauyapo ichikutretena kana kuti ichikushungurudza saka ndatoona kuti kushungurudzwa kwacho kuri kutongoramba kuchienda mberi saka ivo vari kufona ava makambovabvunza here kuti zvamunondifonera kunomangarwa nyaya hamukuzivi here vakadii kuendesa nyaya kwamambo kana kuti kucivil court makavabvunza here mubvunzo iwoyo ndo zvandanhasi chaiyo chandatavabvunza kuti imimi zvamuri kupindura muri kwamuri ikokoko tati kunoku kune madzishe nemasabhuku vakatondipa munda why not you come here imimi muye munyatse kuona muri pagiraundi mubvunza kuti nhai sabhuku kanzi kunyepa wakatotengana nasabhuku wako yeye ndikati aiwazvoiweka sabhuku ndiye muridzi wedunhu mutemo wenyika tinouziva pavari kuti makatengana nasabhuku vakupai purufu here inoratidza kuti makaita choko muhomwe kuti sabhuku akupei munda ndamubvunza kuti iwo uri kuti ndakatengana nasabhuku handina sabhuku munhu wevanhu vese wakangopa vanhu ivhu pachena masitendi ekugara saka iye sabhuku kana ari unotikondrora unotiridha tese inini neuyu murume ari kunditorera haangangosapoti inini kasika asi uyu nekuda kwekuti une munda wake kuti 10 hectares chaidzai nadzo dai ada hake zvekutengesa ngatengesezve ane imwe pisi muri kuona uku akabva kutengesera munhu gore rapera pisi yake ngaatengese wake kwete kuti ati ava vepanext door apa vari kuchema futi akatora imwe pisi panext door panapa nhasi apa ndiri futi utori hunhu hwake asi nyaya idzo dzaitomba atendwa nemasabhuku ati iye ari kuti hakuna chinonzi sabhuku mberi kwangu ndo zvaakanditaurira hanzi hakuna chinonzi sabhuku mberi kwangu saka ari asi iye ndisabhuku kana kuti imba imwe chete nasabhuku havatomborina uyu unotonzi unobva unonzi kumuzarabanere ndo kwaakatobvawo echitouyawo munomu ndemo vaira soko munomu haasitoriwo muno ndaakukupai rimwe zano varaza mwakadzoka kwasabhuku dzokaizve handiti motaura kuti ndafonerwazve number 1 number 2 endai moisa ripoti kumapurisa inoratidza handiti nhamba dziri kukufonerai munadzo ichokwadi pakembi straight pamapurisa ndine vanhu vari kundifonera vachindivhundusira vachindityisidzira pamusoro pemunda wangu nhamba dzacho ndeidzidzi ndaitira kana paine zvazoitika mangwana vanhu ava ndo vari kundifonera vachindivhundutsira ava ndo zvinongofanira kuti zviitwe izvozvezvo ivo kana vane nyaya tinotenda kuti nyaya ino vachasangana nayo kana vane nyaya chaiyo chaiyo inobatika vanoziva kwekuenda havasi vana vadiki ba
vasaswera kukufonerai vasaita ende munotenderwa kusavadaira futi kana kuvadaira kana kusavadaira whatever zvamune mafunga, asi tiri kuti isusu ivo kana vane nyaya ngavaende kundoripota nyaya yavo. Chokwadi tinotenda zvikuru Varasa, musavhundutsirwa ba. Zvinoreva hazvo kuti ndingaramba ndichienderera here nebasa kana kuti ndotomboita izvi because munomiswa nani mwakapiwe munda naSabhuku? Chokwadi andi makapiwa naSabhuku? Zvachose. Saka munomirirei basa renyu? Ndada kutongotya nenyaya yekufunda. Kana mwakumiswa zvoreva kuti ndo zvandabvunza kuti ndiSabhukuwo here munhu wacho ari kuda kutora munda wenyu. Saka zvoreva kuti mune maSabhuku mairizvo. Kozi kana Sabhuku akakupai munda umoti ndaakumiswa neuyu, hamuoni here kuti pananga patoita udyi apa? Kana kuti mweya wekusada kudhivhelopa unenge wakutotenderera. Satani anenge atopindawo neimwe nzira. Ziyai kuti Satani kana atsamwa unotsamwa ari muvanhu ka? Kana otaura unotaura ari muvanhu. Saka zvizive izvozvo. Saka zvandangokuudza izvozvo, kana munhoroondo yenyu yamatsanangura iriyo mafambiro ayakaita, dzokaizve kwaSabhuku movaudza. Mapedza musauhandira Sabhuku va, muudzei kuti ndiri kubva ndandoisa ripoti kumapurisa nekuti vanhu ava kugara vachingondichivhundutsira pafoni, handizivi zvinozoitika mangwana. Chokwadi. Aiwa, ndinotenda hangu. Mazvita? Aiwa, tatenda. Mazvinzwira mwega hama dzangu, nzeve hadzina munun'una. Regai ndichikusiyirai call yaitwa naVarasa pamwe chete neumwe munhu avafonera wandagara ndataura kuti hatizivi kuti ndiani. Kune vachangotanga kusvika pano paUtindi TV, tokumbira kuti mubaye pakanzi subscribe, mobaya ka notification bell karipo kuitira kuti musajambwa nema-updates ose atenge tichiunza nguva nenguva. Bye bye, fear not, see not. Takukusiyai muchiteerera audio iyi. Alright, muri kuuya henyu? Hatina kudaro here. Makadaro henyu. Saka iwe uri kuti kwanze zvevanhu zvako zvauri kushandisa zvikundifonera, uri kureva kuti vakuru munhu uyu unokunyepererai kudaro sei? Alright, kana asinganyepi iwe uri kuita sei takakumisa, iwe uri kuramba uri kushandapo, handitika uri chiramba uchitonetsa, unenge uchireva kuti kudii? Nzvimbo yatinayo vakuru kunoku kuManicaland handizve. Kune madzishe, kune maSabhuku, kune Ministry of Lands. Inini pandiri panapa ndakapuhwa munda naSabhuku ini naishe. Zvinozikanwa. Ndashanda munda uyu for almost 4 years ndichishanda munda uyu. Nhasi nekuda kwekuti ndiri kushanda munda wangu, ndoona umwe munhu ouya woti munda ndewangu. Zviri kutondikanutsa kuti zviri kumborevei ini. Alright, pamunda pacho ipapa handitika. Uri kutaura zve4 years handiti? Alright. Gore rapera wanga wakapaisa mbeu ipi? Handina kunge ndakatoisa mbeu po gore rapera. Gore rapera paseri ndakanga patori nechibage nevashandi vakaitogara pamba, paitove nemusha ipapo. Vashandi vako? Right. Unoziva kuti isusu manje ukatinyepera zvauri kutaura zviri kurekodha, handinozviziva. Ndiri kutorekodha tiri pamwe chete chaizvo. Zvauri kutaura zvinorekodha, unozviziva. Ichokwadi, ndiri kutorekodha, ndiri kutokurekodhai kunyangwe nemiwo. Right. Rekodha. Saka ndaitoma ndekuti musi watakapedzera kutaura newe takakudza kuti mira iwe ukatotaura kuti pachauya kanzela naSabhuku naishe, handiti? Uchiti vari kutouya mangwana chaiwo, saka vakatouya vakatopedza nyaya yacho. Sabhuku ndakanga nditori naye. Sabhuku akataura kuti tanetswa nemunhu anonzi Jongwe nekuti akasike kutanga plazi minda yaari kugirebha yevanhu yakawanda, iwe enderera mberi nebasa rako nekuti munhu ari kutokudisturba program yekurima. Ini ndiri murimi well-known munzvimbo mangu munomu. Saka Sabhuku akanditi enderera mberi nebasa, ende Sabhuku ari muno. Handisi kuita zvekunzvenga kana kuita zvekuita sei. Ndati. Iwewe takapedzera uchiti pari kuuya Sabhuku nakanzela. Ivo vanhu vacho vasati vauya, handitika iwe uri kuenderera mberi, zviri kureva kuti kudii?
inga ndakuudzai wani kuti Sabhuku ndakatomuendera akanditaura kuti shamwari endera mberi nebasa rako nekuti munda ndewako tisakakupa. Saka kureva kuti iwewe naSabhuku muri kupatisa isusu handiti? Kwete hatina watiri kumbopatisa. Iwewe naSabhuku handiti because ndisakufonera iwe vadzoka wataura naSabhuku wako ndobva wati ava mastupid. Ndosaka uchitaura zvokuti kwanzi zvivanhu zvako zvauri kutuma zvichinifonera izvozvo hazvina basa uchindikitidzira zvinonyura handiti? Mune pamakarekodha here ndichitaura muromo iwoyo wemanyepo iwoyo? Alright, ko muromo wekuti kana jongwane huroyi hunorira ini ndine hunoridza nezvekutaura uchitumudza vhuchi tunopika nevhiri uchipititidzavhu uchiti munopera apa unenge uchida kuti udi. Mune pamakarekodha futi muchinzwa inzwi rangu richitaura kudaro? Ndati ndo zvamuri kutaurirana naSabhuku wako handiti? Ndati mune pamakarekodha here kana kuti muri kushandisa kana kuti muri kurerekera kudii rimwe chete musinganzwawo zvandiri kutaura inini? Handiteereri zvauri kutaura nekuti imi maiteerera zvajongwe sei kana musingadi kuteerera zvangu? Iwe hatina kutaura here kuti mira hatina kuwirirana kuti pamutanga pauya Sabhuku nashe nakanzela hatina kuwirirana izvo? Vakuru mutemo ndinouziva inini from there ndakuenda pamutemo nekuti mutemo ndinouzivawo. Saka inini handiswira zvemutemo handiti? Mungave mune munoziva mutemo asi pamuri kutaura muri manje muri kutaridza kuti imi muri kusaidhi kwaJongwe, kanzera ariko, Ishe ariko, why not you come here? Monzwa nyaya kuna Sabhuku naIshe. Iwe usada kundipatisa handiti? Handikupatisi iba ndiri kutokutaura zvinhu zvemutemo weZimbabwe. Saka inini ndiri muMoskeni. Handisi kutaura kudaro, ndiri kutaura bumbiro remutemo rinotaura kuti kune maSabhuku nemadzishe anoita kuti vechipa vanhu pekugara. Unoreva kuti iwe ungataura mutemo uchiudza inini mutemo unodza mutemo kupfuura inini? Saka munoreva here kuti madzishe haana zvaanofanirwa kuita kwatiri? Iwe kana ndichitaura kuti Ishe nakanzela naSabhuku ngavatange vauya ipapo handisi kutaura zvine mutemo. Ino saka imi kana musi kunzwa kuti ini ndakavataurira vanhu ivo vari kutoziva nyaya iyoyi ndoti kudii manje? Right. Ndati chinzwa. Ndakutaurira for the last time handiti? This is the last warning. Kana Sabhuku nakanzela naIshe wakataura kuti vari kuuya kana vasati vasvika vakaita meeting tikawana maminutes iwayo stop whatever you are doing there. Uri kuzvinzwa? Kureva kuti naiye haana chaanofanirwa kuita handitika? Ndati stop zvese zvauri kuita ipapo kusvikira vanhu ivavo vauya tawana maminutes from those people. Okay. Aiwa, inyaya yakanaka. Handichadi kutaura newe futi ndo last time. I don't want to waste my time muchiita zvinhu zvisina musoro zvingashandi muchimupatisa. Zvakanaka mambo ndakunzwa izvina zvekuitawo. Ndauda kupinza panyaya idzi, politics dzauda kupinza panyaya ika dzichazokuremera. Apa ndine politics ipi instead yekuti kana muri magadzirisi vevanhu munyatsotigadzirisa zvakanaka? Ndatopedza newe, ndatotaura newe, ndo ndakuti ndo last warning. Zvakanaka mambo.